Hanzvadzi yangu yakabika porridge kati mwana ese ngaadye porridge. Hakusi kuti vana vangu vadye porridge, vanodya porridge. Previous day vanga vatodya vese porridge. Asi kuti ava vaida kuti vana two handizivi kuti zvinoita amene kwavari zviright vana two vodya serevita vamwe vodya mugayo. Handizivi kuti zvinoita here ndo zvaida kuita ava. Hanzvadzi yangu yakabika porridge mwana ese ngaadye chi porridge. Ini ndaitodyawo porridge ndakanyarara. Ava vakati aya mwana wangu haadyi porridge, vana vangu havadyi porridge. Indonzi chikuwadze ndauya mudare ramambo Ngezi ndakamhan'arira Isaac Makunyana pamusoro pekukonana kwatiri kuita. Ndichataura chokwadi changu chese kurarama makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe ndinzwa ndinzwa Zvidairira zvandikupomerwa naChiriti Ndataura chokwadi changu chese Saka makuhwa ndofunga nemhosva Mwari vandinzwe Ndinzwa Tisati tapinda munyaya vaIsaac ndichaita sei nemari yamambo kudaro Ndozviziva kuti unofanira kubhadhara ndinini nguva iyi. Ndokurimbisa here mambo kuti vaichoko vanenge aiwana mari yaidara eh? Kana chivimbiso chachorwa kana chozoteerwa usasvora mambo mambo mhosva neka amai taurai tinzwe nyaya moda kuti munhu wirwe Ndidze mumwe pamberi pamambo. Isai voice, isai voice. Vanhu vanhu vese vanzwe. Nyaya yangu ndeyekuti tinogara kumba nguva zhinji patinonetsana naMoyo anondituka. Kutuka kwaanondiita anonditukira vabereki vangu especially mai anondiudza kuti mwana wehure pese patinonetsana anondiudza kuti mwana wehure. Mai vangu inini vakashaika ndichibva chikuru. So saka naye kwarakaita ndaitove ndira. Saka pese paanondituka anondituka achinditi mwana wehure. Hanzvadzi dzako dzakazodai, hanzvadzi dzako marombe, hanzvadzi dzako dzakadyiswa nevakadzi, hanzvadzi yako ine ngozi. Anondituka nezvekumba kwedu. Ndinotombovatsiura anondituka zvinyadzi pamberi pevana. Ndane mwana mufirst born yangu ane 13 years. Anonditukira zvinyadzi pamberi pevana. Anondituka zvinyadzi. Pese saka zvinhu zvaitika nguva yakareba ndichingoshingirira ndichiudza pane hama yavo yaunongoona kunge ndikuti ndakavadana kakawanda kure vachiuya vachivatsiura munozviitirei zvekuti munotaura mashoko asiri pamberi pevanhu kuti haa zveshuwa haa zvapera zvapera towirirana pese pane nyaya zhinji dzacho zvatinonetsa dzedzi nyaya diki diki but mashoko avanotaura anenge akawanda kudarika nyaya inenge iripo mashoko avanotaura anorwadza panyaya yakazoisa kuti simuke ndiuye panapa yakaitika musi wa Tete vanga vauya hanzvadzi yavo vanogara kuJoburg saka vakauya kuno kuholiday. Vauya kudaro takamuka makuseni ndakabika porridge. Tete abika vana vese porridge. Ndakabika porridge. Saka ndabika porridge ndakapakura vana pamwe ndakamuka last born akafa neporridge nhasi. Nemusikana wacho vanoteera naye. Saka handina kuvapa vakasvika mama inasuda porridge. Ndakaregedza kuvapa porridge then vanopakura vamwe vese. Saka tete ndomunhu akupedzisira ndakasiyira porridge yacho. Ndokuvakati vakati ah ko sei Junior na Bee vasiri kudya porridge. Ndikati ah ava vanofanira kugara vanonetsa taimbogara kuSouth Africa tikatouya this year. Havarifariri anonetsa Junior anotorama nemanudzi nguva yake yakawanda. Zvikanzi ah nekuda kwei vakoshei vamwe vanoisa kudya porridge vanofanira kudya porridge. Akaridya anoita se ndikati ah hapana asingarifariri. Topindurana natete kwete zvekuti tiri kunetsana tichitombovatsanangura ndikati aiwa ini ndinotovanzwisisa. Saka babe vakanzwa kupindira nyaya yacho. Zvikanzi wewe uri kukwana papi? Tete ndovakutaura nevana vavo uri kwana papi vakabva vatoti hakira zvezvekuti vanhu vatobatikana nazvo. Ndikati kwandi ndikuvatsanangura ini ndinoda kuudza vana ava nani ndevangu kuexplaina tete havana kubvira vambogara nechi nevana ava. Saka ndichitovaudza kuti mwana uyu ane weakness yakati, chireva tete munhukadzi anotozivawo vana vavo kuti mwana wangu akati uyu anofara chakati. Zvanzi hazvinei newe, urikwana papi, because vana vanoti makuyana havasi vana vako. Tikati saka vana vanhu, tikati wenitoriwo neright. Ndikati sei pabi nguva dzese muchindiita kunge ndimurani ozi kwavari ina handina voice semukadzi, zvavanoda ivo kuti zviito ndozvinoita. Ndikati saka pachandakanganisa chii? Zvakanzi iye hambi vana vako. Ndikati saka ndivana indire mai vaJunior. Zvanzi vanogona kufamba naJunior, mwana wako ndikupa, because ini pandakagara navo ndandine mwana wangu kudhara. Zvanzi mwana wako ndikupa, vati havasi vana vako, ndekwamakuyana. Makabereka? Ende vangu vandakabereka nayo tine vana two. Kanzi havasi vana, ndozvavanoita pese. Tikati vari zvine chekuita vanotaridza vana havasi vana vako. Ndikati saka vana vandini ndakatakura nevanonzi vanasika vana ndicheta kuti ane vana vaso wakwana papi. Ndikati sei zvinofama kundikutsira tete neside neimwe side, saka ndine here voice nguva yese? Vatokwira bhazi nhasi, vadzokera kutokwira. Ndikati nhai babi, sei muchindiita muranda nguva dzese munomuka? Sei muchindiita muranda? Izwai zvenyama, tanzwa kuti vanotuka kuti mai hure, ndonyaya imwe one nekutuka izvi zvinonyadzisira pamberi pevanhu, handiti? Ndo mhosva mbiri dzamuinadzo here? Pane chimwe here chamunoti ichi? Pane chimwe, kuramba tichichinjana mashoko ikoko. Inini ndine takafamba kwatakafamba ndinavo, ndakaudzwa kuti ndine chivanhu chiri pandiri. Tafambira nyaya idzi dzechivanhu, inini takaitozviita mukuwirirana, but ipapa pakuzondituka kwavaita vakatopinza nyaya idzodzo idzo. Zvandosikaone chivanhu zera rako iwe unokuita kuti vashedzera. Tikati saka mukuda kuudza, nyatsodzai vanhu vese vanzi ndikuita kuti nemazimbo ekuita mudzimu wekunyepera, mudzimu wechihure uri pauri, because inini anoti hure pese panosana kuziva kuti ndiri hure. Ndosaka ndisina kubvisira mari wandakana musenda ananobvisa natsvakira. Mune vana vangani? Tine vana two. Vabereki venyu vari vakasara pananga vakashaika? Baba vangu variko, but hatina mbogara ndambokonectana nababa vangu. Hamuna kuzokura muri moga? Hama dzamuinadzo vari kupi? Vana sekuru, hanzvadzi yamai vangu vakashaya. Ivo hanzvadzi yangu iri pamwe. Amai vangu ndo mwana hanzvadzi yamama. Vatitaura. Ndo vari. Baba namai. Andaita pamwe kubvunzira kune vabereki vakandipa. Mubereki anokuita hama. Inosiya imwe. Saka anondiudza kuti hanzi uri hure. Saka akanditi pekutanga vakati zvinanzi buda muno, vachona ndiri kubata zvakaipa, ndiri kuita muranda, saka buda muno. Ndikati muno mandi Mamutoanye chivanhu. Mati Magara kunguva yakareba zvakadai? Ndakatanga kuti nyatsogara tese semurume nemukadzi, takatanga kugara kubva 2019. 6 years. Vakabvisa tsvakirai kana kuzikamwa hazikamwa, asi vari kubereka, votoda vana kuti ndeve kwani. Kana hanzi kusatokuroora nyaya kuti vanhu uri hure rangu, ndakakuwana pasi pebridge, iwewe hausi mukadzi wangu, dai ndaikuta ndakakuroora, ndichokuroora kuti uri hure rangu, handina kana basa nemi. Vaitombondiitira zvevakadzi kuti andouya kana nemukadzi kuudza kuti ndiye mukadzi wangu. Ndikanobvunza mukadzi nekudai nhingonzi uri hauna right yekubvunza mukadzi uyu nekuti wandikudi handana mbokubvisira masika, mese muri mahure makangofanana. Ndofunga tanzwa zvakasimba chaizvo wakamusi baba manzwa namai. Chiva ndasina kupesa, akatora nhepo yakabva ipotsera panze. Mwana wangu mudiki ndiye akazotora kandii akatoipotsera zvangu chivanhu zvokunyepa chaiva kure chihure zhure. Ndozvamakaudzwa makaudzwa muvenamadzokorora imimi muri kunzi hure, zvamuri hure hamufaniri kurohwa. Even chivanhu chacho chikudzokora pakunzi chivanhu chechihure nekuti munotukwa pamberi pevana nekutukirwa vabereki, andizve? Baba, manzwa here mashoko ataurwa naamai? Amai ava murume kuchata kwati Bhaibheri rabatiswa vanzi taura chokwadi. Ndinogara nemumwe murume mba mandogara. Nyaya yavataura yekuroorwa, ndotanga handingoti gagaga. Nyaya yataura kuti aigara South Africa, ndakavati anobvisa 10,000 rands, vakati ishoma, haundori mari iyoyo. Ndikati semari iyi zvikanzi 20. Chinoti avari pa vairamba mari dzandaida kunoroora, vairamba. Tobva ipapo panyaya yekuti ndakamutuka mama, hanzvadzi yangu haina kunge yaona. Ah, hanzvadzi yangu yakapeseka yakazoti nyararewo mwana wehure, ndatukwa nei zvaakuta akuta vice versa, hapana nomuvengera. Takaita vana, mudzimai wangu, takaita vana. Nyaya yataura yeporridge handina kunge ndaipindira inini. Tete hanzvadzi yangu yakabika porridge kati mwana isenge adye porridge. Akusunzi vana vangu vadye porridge, vanodya porridge. Previous day vanga vatodya vese porridge. Asi kuti ava vaida kuti vana two handizivi kuti zvinoita amene kwavari zveright vana two vodya serevita vamwe vodya mugayo handizivi zvinoita here ndo zvaida kuita ava hanzvadzi yangu yakabika porridge mwana asingadye chi porridge ini ndaitodyawo porridge ndakanyarara ava vakati aya mwana wangu haadyi porridge vana vangu havadyi porridge tete vakati hapana mwana asingadyi porridge asingadye chi tete vane vana vafu vari pano vazi vana vedu naye 3 7 vanhu ngavadye porridge ava vakati vana vangu vadyi hamuna right yokumanikidza vana vangu vadye chi porridge tete vakati vana nezuva vakadya porridge vaitomushanda ngavadye porridge basi ine vana kupindira ndakazopindira nyaya yatopera ndikati ah, ndaanda kutotsura umwe wangu kuti maybe ukaona titoitira nevazukuru vanyarara because ikodzero yako kutora vazukuru vavo iwewe samai ungada wangotarisa chete ungada wangotarisa wangonyarara hako nditete nevazukuru vavo akungati mwana haji ende uri kurambira vana pamberi patete vavo next time tete akati dya chakati acharamba futi ndozvindakavatsura mukutsura akandiudza kuti iwe waundiudze zvokozi vana ndevana ndope ndakabvunza kuti vana ava ndevako wega here kana tisi takati zvika ndevana ndevana sematore mani orit pese pataitaura pese patinonetsana pese anongoti vana ndevana ndine vana veprevious marriage mwana mwana wedu naiyeyo mukomana takabika manoodles tabika wabika manoodles pane kamwana kepa next kano wangu ndaenda ku next achinodyawo next akazouya kumba kwedu nekamuzukuru kangu nemwana wangu vaisiwa manoodles naava muplate pano ndobva asimuka ndobva aramba kushaya manoodles navo anomira uko akatora fork ndobva aipotsera kuvana vaya zvoti padiki diki akapotsa yabaya ziso inini sababa ndakabata mwana bvandarowa uyu akapupa akataura mwana wangu ndikati ndine kodzero sababa kuti mwana ashee anofanira kusheya mwana pane unenge zuva unenge uri kure unenge usiku mwana ngaashee nevangu zvikanzi aorwe mwana wangu tikatanga futi kunetsana patinonetsana mai abambo ndinoudzwa nezvevana vangu ndona kumarombe Muzovatanga nangu mwana hure ndakanzi mai vafa nedzi ndaripo. Saka mukutuka ini ndine hamawo handitaure because ndinozati mangwana hama dzangu dzichavenga uyu. Kumashure uko ndakati mosvika kugara mujeri kuCape Town 2 weeks ndasungisa nevava ndisina mhosva ndakapara. Hama dzangu dzikati siyanai ndikati ndine vana. Inyaya yekushingira unenge ishingira vana kuti vakureza baba namai. But on the other side, ndinonga wrong side. Nyaya dzekura dzota ndakati Simon, nyaya dzechifanidza kutaura idzi. Handiziye because uyu mwangu uyu tiri Cape Town anga aenda dambudziko remusoro. Musoro wedu kamurwadza ndaisvika pamba kurwadziwa nekurwara kwemwangu. Ndaizo ndakazovati plus takaenda kuCape Town 2019 ana bvira amboshanda. Ana bvira amboshanda kana karo aita akashanda 2 weeks basa ropera. Ndopandakazogara ndikati tifambe semhuri naye ndakafamba naye tikaudzwa zvaka ndanga ndakaudza tsano wangu nditsano wangu akadzaimudzimai varapa ndaigara tese kucape town same location ndikaudza tsano ndikati tsano ndozvataufamba uku taudzwa zvokuti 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 ndinozvitwa sei bcause pandiri mutoro ndinokwanisa kufamba naye vakati a ah, mozotiudza zvanzi kudii shuwa ndakafamba naye chivanhu chaikutaura uyu ndakafamba naye ndini imari yangu yandikuwesta ndakafamba naye kuti zvakewo zviite aregawo kurwara kuita sei ndaizama pandagona shuwa musi watakanetsa newe ndichinetsa ndichitonetsa kudaro akatanga kutura mhepo yake kubva atanga kuputa mhepo yake saka mukutukana zvakawanda zvoitika mukutukana ndakatanga kuyabva nekanda panze shuwa mutauro aita iwayo pane patacho kwamai vanyepa akaikanda panze inyanga nyaya kutsamwa unotukira vana vangu simataura ari kuita ndakatuka hama dzangu iye akatuka hama dzangu ko imimi sababa mune veukama here munyaya iyoyi kwamakamboti ngatimboendai mune vakambokugadzirisa here muukama vangave veuko vangave vekwenyu ava nditsano taitinganetsana satsano zvairema kuti vanaaasi kwedu isusu kune shamwari yangu Nevamufundisi ndo vairikugadzira. Ava vanzi chii amai ava? Ava ndambuya pandiri. Ndambuya. Ndizvo. Ava nditsano hanzvadzi yake. Nyaya vatanga kuinzwirawo muno here nhai mhai? Nyaya yevana iyi matanga kuinzwirawo muno here nhasi? Mama ndakaendesa nyaya mukwasha wekwamama vachiti nenyaya iyi ngatichigara zvakanaka vanenge vachindituka vachindii Zvotoda kuidzorera kumba. Hatikwire muti nekumazhira. Pane nyaya, kune nyaya yechivanhu irimo, mune nyaya dzakawanda dzirimo dzinoratidza kuti inyaya dzoda kugadzirwa kana kutaurwa mumhuri. Nhasi uno kana maiuya kuno mungadai muri kuuya muchiti taneta nenyaya idzi nokuti munhu kana akanzi ane mudzimu toda kuziva kuti mudzimu wacho iwoyo mudzimu wemunhurume here mudzimu wemunhukadzi here unenge uchipota pamunhu chinozoita kuti mukwasha anzwisise agone kugarisana nemunhu anofanira kutenge achitoziva kuti haa tinozviziva zviri apa apa nokuti kana paine munhurume ka hapana vanhurume vaviri vanosangana pamunhu wani Kuna zvinhu zvakadaro. Chivanhu ndozvatinoita chinonetsa. Vatezvara munoziva here kuti pane mhepo dzinopotera vanhadzi? Ndakazofonerwa musi saka vakandifonera vachiti vanenge vaenda ende pane zvinhu zvekutaura. Zvikazoitwa nani chivanhu chivepo. Ivo ava chivanhu chacho chiri pamuri imi makachitifambira nani? Manga munani? Akakugadzirai chivanhu. Eh? Muri tu. Eh, musaite mahumbwe vane mahumbwe. Ete mahumbwe nekurarama. Chivanhu mai varipo handibati ndamai venyu mai ndo zviripo kwatakafamba nemurume wangu takanzi zvakati handiti nokuti uyo murume haana paanobata panhu ipapo hapasi pake then mai vochiti ah, zvinotoita sei todetsa hanzvadzi yako mai varipo ndovotungamira dare remwana wavo nemukomana aripo ivo vanotungamira semunhu mukuru hazvisiri zveropamuizvozvo vanotungamira semunhu mukuru mukwasha apo pari kunzi pari uyo anenge achifanda mari semukwasha achigadzirisa dambudziko kana kuti zvinhu zviri pamudzimai wake kuti zvifambe zvakanaka zvichitungamirwa nevaridzi vake kana maita izvi zvamuri kutaura idzi nhengo dzinotorwa dzichiraswa uko hapana zvadzinenge dzichishanda Mhepo yemudzimu ungaitora ukairasa kuirasa kuikandapo mugozoitora moishandisa zvinoita akaitora wachona akairasa ipapo ipapo maresults anobuda uyo anenge aita ari kurasa zvinhu zvake zvaakafambira anenge ndiyo nekuti kana muchigadzirisa zvinhu zvechekuita nemudzimu ava munofamba navo vachingoteerera yes ava ndo vanofanira vakatungamira zvinhu zvacho zvogadziriswa mukwasha wotopirwa Mamiriro azvo zvakadii azvinenge zvakaita. Kugara kwamama makaita nguva yese mama makagara makadai makadai kubva nhasi patadai chigara uchiziva iwe kuti nguva iyi ikakwana iyi ava vanenge vasisiri ivo handiti mudzimai wako hongu but panguva iyi ikange yakwana anenge asisiri iye saka unofanira kuzvitambira yes anenge kwatakatombofamba akatoudzwa kunzi zviri pauri hazvidi kugarira but inini semunhu aida munhu ndangoshingirira zvinga ndopa zvakatowanda zvachipata zvakati ndichibudisa mari saka varipa vaitobatsira vachitumirawo mari pasouth africa ndikatonzi tawo mari chinyariro henyu makadai pane zvangambo naitsa besides kusaroora ndanzwa kuti ngwazha raroora ndochokwadi iyo iyo inyaya yenyu munoona zvekukwirira dare kutaura naye imimi kugarisana kwenyu nemukwasha wenyu zvisinei nekuroora mukadzi kwamuri imi saatezvara munhu wake redambudziko naye rakaya here Mukwasha takagara tese kubva 2020 apo South Africa. Eh, the very day randatosvika aiwa ndiye akatozondigamuchidza. Ndakatosvika kusvika vana vasiri. Ini handakuzviziva. Ndakatozozviziva takutaura imwe nyaya. Asi ndakanga ndangozviona pamagamuchiriro akaita neni sevanhu vaitova nenguva mumwe eh, vaisawira saka ndikufamba ipapo mimi nemukwasha wenyu mukwasha handisi kukwanisa kumuchenesa pari zvino nenga rekuti matauriro ake munhu aka asingazokwanisi kuzokontrona mashoko ake sezvangotaurwa kuti pavanenge vonetsana anoita seanowanza mashoko saka pachikamu chekuwanza mashoko ndo chinongoita kuti ini naye titese tisiri kuita asi kwamuri imimi ane mashoko akambotaurwa Hamuna kana zvamunoti mukwasha inini kwandiri akamboti zvaari kutaura kuna sisi zvechokwadi because iniwo iniwo ari kune mashoko akati akasvika kwandiri kwete amunonzwa nanzvadzi yenyu Ah, kwete inini asati So, ana chitadzo nemi. Saka zvatanga tichida kukumbira zvatada kutsvaka toda kukumbira kuona kuti mashoko anotaurwa nevanhu ava ndiri muzvona vari two kutukana kwavari kuita pari kuzoita umwe ari kuzoenda kunoudza vamwe mashoko anditi ehe ataurwa kuti munhu uipi hwemunhu huwande vanhu vanenge vari mukati mavo pari zvino kuipa kwevanhu ava kuchiri pakati pavo vari vaviri Eh, ndakada kukumbira kubvunza imi baba imimi mune vamwe vana vasiri vamai avo imi amai mune vamwe vana here vasiri baba munai aripi mwana iyi mukagara kumba musitoni aripi munogara naye saka ana baba mune vangani mune two mwana mwana uyu pamakagara mese nababa makagara naye kubva ipapo kusvika nhasi Hamuna dambudziko na hapana dambudziko apa. Vaimboita madambudziko kuti vakanetsana neni vanopinza mwana munyaya idzodzo. Ndati kana manetsana. Ndati ndetse hamuna kuvashungurudza hamuna kunetsana. Hapana dambudziko. Imi vana venyu varipi mugere navo? Vanogara namai vavo. Vanogara namai vavo. Hamugari navo imi. Uye muri kugara nethree yavo. Nethree yavo. Kuda kuti imi amai tibatsirane. Pasina dambudziko ramaitana nababa mugere nevana venyu vatatu hapana problem. Very good. Zvichireva kuti kana imi musina kunetsana imi hamuna problem. Kana musina kunetsana pamba penyu hapana problem. Makambotsvaka iwe kuti munochota kuti munetsane chii? Ndati makambochitsvakawo here? Kuti sei Kuti sei kuti kana muchinetsana? Nenyaya idzodzo dzisina nebasa rese idzodzo. Pakati penyu muri vaviri kuti chinoita kuti murambe muragara muchinetsana nenyaya dzisina nebasa. Mumwe anotitaurira kuti murume wangu akamwa doro ndopamai pachitangira nyaya. Zvatozama kutsvaka. Murume wangu akadai zvinotangira papi ndopatiri kutsvaka. Havatumi doro but papi munhu ari rafu munhu ajaira kutaura zvinyadzi havaremeri notaura zvinyadzi ini handitauri zvinyadzi kwavari. Vaya makambozvitsvaka mwana chii chikonzero dai. Ndozvavangori ndozvandakangovaziva kubva tichigara tese munhu anotaura hlamba. Havaremerwi nekutaura zvi ivo ndozvavakatongojaira. Havaremerwi nekutaura zvinyadzi. Mukatongonetsa mutongokuudza iwe chakati chako mhani iwe. Nenyaya isina nebasa rese. Alright. Saka Ndozvakatongo ava oh, ndopandazomara kutsvaka kuti ava ungori hunhu hwavo. Hunhu hwavangori nawo. Saka tinoda kugadziswa pavari ava chii hunhu here? Hunhu ungagase hunhu hunakure. Aka tiri kubvunza pamauya kuno kudare. Ani mauya kuno kudare mune zvamuri kutarisira here? Kuno kudare matinofanira kuita sei? Zvino mukatirambidza kubvunza izvozvo kuti akura, ko mavaunzirei kudare vakura? Chamuri kuda kuti iye zvino tivagadzirise baba ava chiya. Very good ka zvo zvatiri kunangana nazvo izvi. Tivagadzirise unhu hwavo. Manzwa here baba? Manzwa here mama? Amen, mafungiro. But hapana munhu anongosungutuka munhu zvinatsi all of a sudden. Hazviitiki. Sezvandambotaura, uyu ndakatomudzidza. Pane pamwe kuti akati mupopota ndinonyarara. Kana kutopinda mubhedhi mangu kuda kutamba nefoni yangu. Bo ndakutoziva munhu wangu kuti iyeye akati zvakafanana for example akandida chakati kana namari nacho. Saka ndakutoziva ndikakuudza recently ndaitobva kugara nemunhu akandida KFC. Shamwari ndasika. Ndikasvika paKFC pavharwa ndati pavharwa zvikanzi ita plan. Chicken. Saka ndakatozvaita se ndozvaatori kwandiri zvatamudzii ndakatojaira nhamo yangu kuti akada chakati ndototenga but ndikasatenga nzika plan ye ndototenga kakfc yacho ndozvaari saka unoakazoita sei ndakatenga chicken yakatotambirwa here azvitereki saka ndakatodzidza munhu wangu ndozvaari iye zvaatoa zvoda ndotuka hlamba munhu ungangosvika kuti haapfutseki munhu ndazanapfutseki pane kunotsura munhu nhasi chazvaita zvasiraiti sekunge wakati ugari ugari navazukuru vangu ininiwo semakuriro akaita iye aka makuriro ake one makuriro angu akada kuita draw draw tadongofanana life yakare life tadongofanana saka ndogara zo pane pamwe unoti mai vatadza uyu haabvumi kutsuurwa hanzvadzi yangu ga south africa eh, sorry ndazwa hanzvadzi yangu ga south africa ane mwana ke musikana akafanana angokuda kufanana nemwana musikana ise mwana wemusikana but hanzvadzi yangu ibva south africa inobva nezvemwana wese kusanganisira mwana wake nevana vake nevana vavo hanzvadzi yangu anotengera munhu wese but to my surprise asvika kumba ndikaona mwana akari pamusoro mwana uyo hanzvadzi yangu musikana ana kumubvunza ana mubvunza the following day vandifonera zvikati amari mwana yekupa musoro kwakaita 9 dollars makambondorukisa mwana musoro makambondipawo makambondiudza ini ndokuona kuti hazvichaiti saka regera tibatsira baba tidai ndoda ndibatsire mai ava zvikurusa eh, amai matambudziko mazhinji anosangana nevakadzi mudzimba vanozviparira vega kazhinji kacho inini kune wechimwe chandoda kuti ndiri kuzame kumutsiura indanga ndichifunga kuti murume uyu itype iya yekuti hachengeti mhuri anoenda kwaenda munhu anofamba nenyika hachengeti vana zvatachida kunyatsohwa chachazvo pamurume uyu tikuona kuti hazvisi haisi basa rake kugadzira zvinhu izvozvo nekuti baba pamba vanofanira kutarisana nemanidzi emhuri zvakamira sei then iyi yekutukana inokondorwa namai murunzwa here amai zvemashoko mumba zvemashoko mumba haanyanyi kugadziriswa nababa muri panzwa here mashoko hunhu hwemumba hunogadziriswa naamai chekutanga imi pachenyu dzidzai kunyarara chekutanga chaichaicha dzidzai kunyarara kana kuti mukange magumburisana nababa tsvakai nzira dzekuti mutaurirane muri vaviri pamunogona kuenda muri mega mega motukana muri mega modzoka mouya pamba zvinhu zvekutaudzana pamba amai zvizhinji zvinobva kuna amai amai ndo vanokontrola situation yepamba baba ndo vanokontrola life yevanhu vese in general kuti vanhu vadyei izvo zvadii anokona kuti murume ano KFC inobva kumanani nekuti andakatenga kumateni handizivi chikenii eh, kuti akatenga kumateni munhu ari kutraya to kuprovide asi zvinhu zvekutukana tukana kazhinji zvinokondorwa naamai ndimi munofanira kusvika pakukondrola mukazviisa pasi pababa mbijana iro rikazenge rabenzi rangokutuka imo angozvinyararira ka uyo anenge akuda kuti mboenda naye kumboenda vanhu kuya kuya vari kuongorogwa bcause kana imi muchitipupurira kuti hamwe hatori zvinodhaka hadii haafaniri kuva ari munhu ari kuita izvozvo asi kana hama yangu uri munhu ari kuita izvozvo izvo patinokura nezera upai pai kuona patinokura hatisi kudzokera sure pari kubuda zuva rega rega tiri kukura zvichireva kuti tinofanira kubva pane imwe stage tichiita pane imwe chii pane imwe stage chandinokukumbira usatuke amai nyange wakanganisa zvakadii pamberi pevana nyange amai vakukanganisira zvakaita sei nyange wahura hanzi uri hure pamberi pevanhu endai munotaurirana zvehure muri vangani muri vaviri kana kutotaimira nguva yamunezenge mavaviri ndiyo nguva yamunofanira kudii kuudzana mashoko pamberi pevana unoita kuti mai ava vareruke kune vamwe vana vanenge vachivasikera pamberi pavo vanogona kuzotukwa iwe uripo nekuti ndiwo wanenge waisa mashoko api vanogona kusazorespectwa futi amai ava nemhuri yako iwe nematauriro ako imi amai nyangwe zvoita sei nyangwe zvodii vana vamuinavo havasi vana vamunopa imi murayiro vana vanokura nemirayiro yemumusha mavo kana kumusha kwavo vana vachinzi vanodya takatokura tichidyira muchinhu hwani amene kuzvamazuva ano makuita sei isu sadza raingoiswa muhwani mukoma ndotakura tichiita izvo taingodya sadza rirumu muriwo saka kana kuri kwokuti vana vanzi mwana ngaadyiye yega ichi handidyi nekuda kukondisheni yake musarambire vana especially kuhama yemurume inenge yaita chido chekuti vana ngavadye zvinoita fanike mune imwe mune imwe meseji yamuda yamuda kusenda kana kupatsanura pavana uyezve mashoko ekuti vana vangu haataugwi murume kuti uyu mwana wangu anozenge akuita mwana wako sei iwe ndigere newe ndokusaka muchiona munhu aizwa kuti uri hure mupanzwisise unonzi uri hure ukangogara wati uyu mwana wangu uchiudza murume wako hapana need yekuti kumurume wako uyu mwana wangu. Kana awako saka isu wedu ndeupi? Iwe ndigere newe kureva kutoti mashoko ekuti uri hure anogona kubuda ipapo. Mambo akateerera mai. Mashoko ekuti uri hure anogona kubuda ipapo. Iwayo mashoko iwayo haataurwi, haataurwi iwayo. Saka imimi amai nyaya iri pamuri hapana ane mhosva neumwe. Asi ndiri kuona fanike muri kurekawo discipline sababa naamai. Muri kukonwa kutevedzera zviri kuitwawo nevamwe vari kurarama zvakanaka. Amai indai pamba munopa respect murume wenyu kutaura kuita kushoma. Baba simba renyu zhinji ngariwane pakuriritira mhuri yenyu. Kutaurawo kuita kutaura kuite chii? Kuite kushoma. Kana muchitaura taurai zvinhu zvine chekuita nemutemo muhombe womusha. Kutoda zvakati zviitwe pano pamusha zvakati, zvakati zviitwe pano pamusha zvakati. Baba havasviki pakutaura nyaya yezvinyadzi nyadzi. Baba pamusha ndiye munhu the most respected person pamusha. Hamusi imimi ndimi munofanira kuzotaura pekupedzisira mashoko asina basa. Matiraya kuona kuti munhu wese pamba ari kutaura nenzira dzakanaka. Baba hamutowanikwi muri mukutotaura zvinyadzi, ndimi munofanira kukontrola vanhu vese. Ava havafaniri kukwirirai kudare rekuti baba vari kundituka. Hazvifaniri kudaro. Nekuti imi ndimi munofanira kutokontrola mashoko. Handiti mazviona? Zvandafarira mati makaziva munhu wenyu ndozvaari. Imi tsvakai mashoko akafanira munotaurawo kumukadzi wenyu nevana. Chamufanira kuziva pavakadzi mungada kuita 50-50 naye. Mukadzi amufanani kamwana kamakazvara kaye. Vanhu ava vandori masvipiti evanhu tinavo. Handiti makubata manje. Iwe ugara kutomirisana naye ndonza mara watozwa kuti stupid. Nekuti vanhu ava musafunga dambudziko ramuinaro ramukuti ndine murume mumba. Aiwa ndozvavari kwese mukatobvunza varume vese vari panapa. Takangoda kungove vanhu vakati vane varume futi. Ukazandiwa uri gwemu. Saka nhau iripo ndeyekuti imi musa baba munoona kuti vanhu zvanyanya kuvarwadza kutuka. Controla ipapo pakuzovatuka apo. Tsvaka nzira dzekutsiurana dzakadii dzakanaka. Pamba penyu inotorimba pamusha wakanaka. Ndafarira kuti amai avari kuti hatina kana problem kana mwana wavo wakauya naye chaiye. Andiri muzvozvo haana kana problem. Tsano chaivo baba ava tavabvunza havana problem nemba. Kunze kwekwemashoko ari kubva kuna kwanzvadzi yavo. Anditi makaona. Chimwe chatava kuchikurudzira musaudzwe figa yemari nemukadzi. Kana muda kugadzirisana natezvara venyu musateerera mukadzi. Tinotoriwo navo vakadzi vakadaro kuti anakadaiwa mari iyo yamungaiendeseka. Handiti muri kuona kuti zvino mwana ari kuda chakachachaka. Iwewe izvo zviro zvokuti munhu ari figa yako 50 dollars here? I20 dollars here yamuinayo? Imi kana mafunga kupa vatezvara venyu 50 dollars yenyu musatave kubvunzana neumwe kuti inoita here. Yainorambwa nani? Natezvara. Uyu ndinomuudza kuti shamwari inini 50 dollars yauri kuti shoma aida kungoda kutobuda wotopfeka bhachi renyu makananga kwatezvara. Musabvunze mukadzi kuti ndoenda here kana ndorega. Aa, uyu muzivisei chete kuti ndakuenda. Baba vati ndimoenda, moenda munogadzisana nanatezvara venyu. Zvinhu zvakakosha izvozvo. Baba vanonyepa. Taura chokwadi Mwari vanondipupurira. Handina musoro ndakambokunda baba Bee mari yaiita. Baba Bee vanogona kutaura ende zveshuwa ndinozviziva izvo chero tikaenda padare rakaita sei munhu anogona kutaura. Isusu muno hatigonerwe kutaura totambira mashoko anenge achitaurwa nevanhu. Chinzwai zvoda Toda kutaura navatezvara. Ngavareve pfuma yavo. Ndiani mukadzi anoda kugara mahara mumba ndomurambidza kuti Chinzwai zvatiri kutaura, harisi basa renyu rekureva pfuma. Tiri kutaurira vatezvara kuti ngavanyore pfuma yavo vauye nayo pano mudare redu. Handizvo? Ngavauye nenhau yepfuma yavo mudare. Dai vanga vachitaura pfuma vangadai vakagara mudare umu pamura vachitaura kuti ndakagara panapa nemukwasha uyu zvaari kuita nemwana wangu ndezvavo vari two chandiri kuda inini ipfuma yangu votobvunzwa nedare kuti list rachona riripi handiti rouya mumaoko medu isu toudza mukwasha kuti tiri kuda pfuma yavatezvara Vatezvara maona vanyai iye zvino vanyai venyu taakuno tisu because nyaya yenyu yatowira nekuno saka ezvino muchienda kumba hanzi eh, bhuru wangu iwo mashoko awakataura kukadzi wako aita tuwe panapa tatachikumbira patada kukutonga sedare panapa but takarizerezana zerezerana panapa ndiri pane zvinhu zvatiri kuongorora tichiona tiri kufunga kuti zvanhasi tingade kukuregerera Asi zvandanga chida kuti uite panapa ndezvekuti mukadzi wako uyu umukumbire ruregerero kuti shamwari pamashoko andakataura wandikwidza kuno kudare kwamambo ndine ndine urombo nemashoko andakadii ndasingazivi kuti anogona kukuofenda kusvika tizosvika kwamambo eh, kubvawo nhasi handiti ka moendawo kumba munotiraya kunogara zvakadii zvakanaka amaiwo muchizvisa pasi pechii. Chemurume wenyu. Zvataurwa nomurume wenyu zviteererei. Kana mune zvamunofunga kuti zvinoda kuamendwa handiti taurai nenzira dzakanaka kuti ah baba zviya zvamataura zviya zviya ndazvinzwa. Asi hamuoniwo here sekuti ani baba bati munobvumidza kuamenda mutemo wababa but munoamenda nenzira dzakadii? Nenzira dzakanakawo dzakachenjera. Hama yangu enda unogara nemhuri yako zvakadii? Zvakanaka. Vakadzi avo ndozvavakango zvavangoti kwese kwese. Tatofarira mwoyo wauinawo. Vazhinji havakwanisi kutogara nemune mwana womukadzi. Vazhinji. Totori mahwani hwani. Imo muno muno unotoona kuti unonga iwe wega. Vanhu vagere muno. Andiona manje. Mwoyo wakadaro uiramba uinawo. Asi contact yako kumukadzi wako. Mukadzi wako ichatova chimwe chako. Zvekutoti haufaniri unofanira kutorwadziwa nokumuti chakati chake. Iwe unofanira kutoti watozviita wotobuda wotonotenga huku. Ini ndosimbozviita but zvandotoita manje. Ndikangopedza kutora ndotobuda ndotonotenga bread. Ah uyo manje yakanaka yeKFC. Ini ndototombo wangu ada road run. Saka ndotombomhanya neraini. Ndotozouya ndondirwa ndisina kutongwa. Ah very sorry nemashoko aya ndakutaura baya baya. Road run rinofanira rei. Saka mufanira kuti pamunomborasika kutaura munongomhanya kuKFC baba. Mongouya makabata KFC yenyu maoko moti ah shamwari ndine urombo nechi nemashoko anokangotaurika ndakadii ndakatsamwa. But tachikumbira kuti pane zvinhu sekuti munhu auya kudaro akagumbuka nemashoko amakamutaurira. Moti sorry pamashoko amakazomugumbura kuti auye kuno kudaro. Isu tafunga kuti munofanira kuti pane zvino modzokera kumba. Moenda munotiraya kuzama kugadzirana zvakanaka. Namatova vanhu vakura kana madai so. Hamufaniri kuuya kumatare nenyaya yekuwanana mudzimba. Vadei muchiuya kuno kudare nedzimwewo mhosva. Ndizvo mazviona. Kwete nyaya yekukonana pakutaura. Haifani haitarisiri kuwanikwa kwamuri. Ende uyezve munofanira kukurumidza kugadzirisana panguva iyoyo. Pamuno vanhu vakuru mukakonana pamusha gadzirisana ichokuchoko kuitira vana. Munoziva kuti kukonana kwenyu imimi kunokonzera problem kuvanhu. Imi mukange musingatowirirani baba vana chacho mufaro unenge wakaderera. Vanonga vatorinzwa zvikanzi ndofatana mama. Aundozvitongesa wega but. Very good. Vasikana vangani vakomana vangani? Ana enyu tuwa. Shuwa vakomana vanzi. Venyu muri two imi vakomana vese. Saka kune two boys eh. Handi mune mwana akatobvunza kuti timoda kufaitana. Ndiri maboona manje. Saka izvozvo zvisai kuavoida zvinhu izvozvo. Idzi question hombe yekuti unogona kuti ofutsekiwa but paunobva ipapo uchimbotenderera tenderera ufunga zvawabvunzwa nemwana unotozotoona kuti ha paita problem. Mai kana mamusingazive chikaranga chiri pamwana mudeedzei auye pamwe mumubvunze kuti chikaranga ndochatinganonzwira kudare chirudzii momubatsira. Vanenge vasina.